Mutungamiri wenyika yeZimbabwe, Emmerson Mnangagwa, aiwa, vouya vachifaiwa nevanhu. Vanhu voya vachivakondema apo paanoonekwa kunzi, aiwa, yesterday he dashed for independence anniversary, aiwa, of the Republic of Mozambique. Paonekwa kunzi, aiwa, mutungamiri wenyika angoti achisvika, pachipostwa mapictures ake ekuti he has arrived, vanhu vakataura mashoko akasiyana siyana ekumudzikisira. Ndisandapinda mashoko anobuda togwa nevamwe apo pasocial media, mamwe ekutombobvunza, vamwe vachitomboti kosei zvikopokopo zvavo zvisingambodoni sezviri kuita zvevamwe. Chiitiko chinyatso kusignifya kuti, aiwa, people, they are not happy with the ZANU PF rule. Usandapinda mashoko buda chingwa panguva ino, totobva subscribe, like, on the bell kuti ivina panapa presidential page anoposta mapictures amuri kuona ayo buda nyora achiti, "This afternoon I arrived in Maputo for the 50th independence anniversary of the Republic of Mozambique, the Golden Jubilee to be held under the theme 50 Years of Independence, Consolidating National Unity, Peace and Sustainable Development. It is a proud moment of our neighbor Zimbabwe joins Mozambique in celebrating the milestone of sovereignty and progress." Ndo mashoko anopostiwa panapa. Tochipinda manje muvanhu vanopinda vachiti, "Kusei yavo ndege isingadone?" question mark. Vanomudanyira achiti, "Tongombeya asi chabuda hapana." Vanopindawo achiti, vanopindawo achibuda achiti #ediplomacy. Vanopindawo achiti, "A whole 89-year old man who doesn't even think." Anouya achitaura mamwe mashoko asingatitaure panapa. Vanopindawo achiti, "Doing the same things year after year after year. Performance indicators: non-functioning currency, stagnant economy, high unemployment, inflation, widespread poverty, crumbling healthcare system, broken education. By all means, keep playing president." Ndo mashoko amudanyirwa nemumwe anobudanyira achiti, "Don't come, you are not invited." Ndo mashoko anobuda togwa nevanhu panguva ino pamusana, aiwa, pethe visit, aiwa, yaitwa nemutungamiri wenyika kuMozambique. Pena comment section medu, zafungiro emo kuti pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe, like, chatomba bell.